So death toll Kariba has reached 84, and today is day number 7 since the incident happened. So if we add 84 plus 77, Towana 161. My question now is, how many passengers were on that ferry? Because wanakawanda vasati wawana hama dzavo. So I think let's wait for today, because wakataura kuti by day 7 mitumbi yese inofana yapamusoro. Ameno kuti madrone aitsvagwa apo here, because problem yavanga vachiwana vanhu ava ndeyekuti vanga vasina kana drone yekuti vakwanise kushanda nedrone, because now they are searching a wider area. Saka kuti vangoshandisa maspeedboats chete, it's not working for them, it's not even working. So I think kuti vakutoda kubatsirwa. Ameno government yedu kuti inobatsira here pakadai, because ivo chavakagona government ndechekusimudza ndege nekuti taisa 1 million pachinhu ichi. Ndaona post yaBlessing Ropafadzo makumira achitoti vakomana vari kunzi vakarova mita kuenda paKariba nechikopokopo kunoona disaster, a whole 1 million. Musadero kungobuda kwavakaita, kungobudisa 1 million. Vari paground vacho vari kunzi vaonekirwa chiitiko, vashaikirwa vonzi $100. Ameno iri kubva pa1 million here kana kuti iri kubva papi, I don't know, but it's just pathetic that people are taking advantage of the funeral. Iyo vacho mugovernment vanototi zvakadai ngazvirambe zvichiitika because vari kutodyawo ka. Ngona vanhu vachibvisa vachinzi vabudisa 1 million yekuti vaende nechikopokopo. Pari kudyiwa mari papapo. And the blessing ndo kuparliament, saka hopefully is going to talk about it per next whatever yavachaenda ikoko. And then Fadzai Mahere also posted, please note that there was barely a life jacket in sight when the Kariba ferry capsized, yet suddenly politicians are visiting the site for mileage and each of them has a brand new life jacket. These buggers are anti-poor and selfish. The madness of this optics is lost on them. You could not make this up. Ayo vatotenga kama ne 1 million kai vatomhanya ikoko, but kuti vazive ivo minister of transport ava kuti vazive kuti kunhu kwangu chifunctiona sei, vakutoenda panzvimbo votozvinzwira. Ivo vanga vakagara zvavo muHarare mupalasi yavo vasiri kutomboziva kuti marodzi eko akafamira sei kana kuti transport system yacho yakamira sei, water system. Patinodzidza paipai kunzi 5 modes of transport, pane chii. Ivo vanongodzidza kuti pane air ndo inofanira kugadziriswa chete, ndo yavanoziva kozi ndo yavanoshandisa. Zverodhi zvechii havazvipinde. Panonzi pane mauye modes of transport 1, 2, 3. Ivo vanenge vachinongoti aizvodzidzai kuchikoro kwenyu, but kunoku tinoita practical, tinoita zvinhu zviri practical. Isusu mashefu ndisinoshandisa this, imimi munoenda to the rest of my means of transport. So at this moment I think kuti vanhu havanotidheresa. Scarf mo izvezvi kumhanya kuenda kumhiri kwaLimpopo. Saturday anga ari kumapostori. Nyika iri kunzi andakauya panapa ndichiti ati it was just a mishap that happened. Ndakauya panapa ndikataura ndikati pakadai so hapada kuti president waonekere waite sei. Imagine kuti we are now close to 100 people that have lost their lives. Since I was born, I think andisana mbona such a tragedy. Panofiwa zvakawanda, I've never seen such. Andisati. But Scarfmore anosimudza dzoro omhanya kupostori. On Saturday he was kuchipostori. Nezuro utu mwiri kwaLimpopo ari kumira kusadhiki ikoko. Dai kukaonawo chinomuwana ikoko, ndo zvatinongoti dai kukawanawo chinomuwana, because hatitambudza kuno. Saka isu hatitombo, we don't care anymore, we don't. Akuenda kusadhiki kumusha kuine rufu, hatikuti aregere kuenda, but munhu anofamba nendege, why not spare 1 hour? Wongoenda unomira kuti president ndaonekera panzvimbo, ndiri kunzwa moyo wangu kuenda mudenga. But no, he was kumasowe on Saturday. Sunday chakukwira ndege chakuenda. What kind of a president is he if he doesn't feel sorry for what we are going through as a nation? Chimira imagine ndiverenge tweet yabva kuna Hopewell as well. 84 Zimbabweans are now confirmed dead in the Lake Kariba boat disaster, and the death toll keeps rising. At the very least, President Emmerson Mnangagwa should have gone to Lake Kariba to be with the grieving families and communities before flying to South Africa for the SADC meeting. 84 citizens dying in a boat disaster involving a government-owned vessel should have been his immediate
priority. This was not a minor tragedy, it was a national disaster involving the loss of 84 Zimbabwean lives. At such a moment, presidential leadership is not only about issuing statement or declaring a national disaster, it is also about being physically present, showing empathy, demanding answers, and demonstrating that the lives of ordinary citizens matters. The SADC meeting was important, but surely attending to a national tragedy for this magnitude at home should have come first. Wese anovhotera scarf mo kumaloti kwako ndapedza newe kumaloti kwako munhu wese anongoeneta x kuti munangagwa kumaloti kwako ka100 ndazvitaura inini kumaloti kwako because isusu tiri kuti pafiwa panapa. Munhu anosimudza dzoro rake akananga uko ndochichocho. Munhu anosimudza musoro kana kumbonobata maoko kuti veduwe zvativinga kunoku unozoti disaster ika iri like everybody is broadcasting. Inana UK they are broadcasting, kwese they are broadcast everywhere in the world they are broadcasting chiitiko ichi, but iye anongoti it's a mischief that happened and chichichi apedza izvozvo akutosunga mabhegi akuenda. Moona kuti he doesn't care, but pane vamwe vanhu vanonga vachingoti pamberi necab 3 pamberi neZANU-PF musoro dzevanhu. And then pane mumwe abva commenta panapa zvikanzi no national mourning, no suspended activities, people are literally partying on the same lake. I saw the people partying sure on the same lake where 18 of our children drowned. Instead of standing with his country, Mnangagwa abandoned Zimbabwe for the SADC summit in Durban, a regime that buys GDC cars for political praise singers but gives $100 to the families of a national disaster. Has no soul. We are on our own, and we are on our own. Tiritega ndo zviri chokwadi. Hamina kana vanhu musiri kuzvinoti we are on our own on this one. If you are not seeing that we are on our own, hameno tinoda maso ako tavhurwe sei. But trust me, Zimbabwe, aiwa, ndo yangondonga zvayo. Munomu tiri kungogara zvedu, but hatide kunyeperana. Nhamo ichatizuza ende ticharamba tingori panhamo ipapo tisina kumwe kwatiri kuenda. But anyway, by the grace of God, samasofi, we will conquer. We will continue living mararamiro edu tingagodi. Incident ika inofana kushova vanhu vakawanda kuti baba vakaita sei. But ameno kana musiri kuona kuti zvinhu zvakamira sei. I don't care anymore. I don't care. Ameno and I don't care. But anyway, iye sapresident ka tongoti baba regerai kutsvedebera, regerai. I know ageism, but yenyu iyi